Mujoza akaorera mutsime mwedzi wese. Area yese utarutsa zvinhu zvemwedzi wese. Saka area yose vanhu vakari. Area yose Zimbabwe. Tese takamwa Mujoza. Achisi tsotsi chiri matiri akusiku akuri matiri hausi unhunza tudza mese vakamtoza basa We must restructure the situation. We must improve the situation. Igorere tsine ngoni. Tirimara kuchinja makariro edu nemitiri wedu. Jesu unoshungurudzika mukati momwoyo wake nokufunga kwedu kuti tinouya takawanda kutichi asi zvetinoita hazvibhadhari. Uye muraramire wedu sakati ivai munyuwa pasi ivai chiedza chenyika. Asi tavagonye dzapano pasi. Kana nga mukatarisa muparliament Catholic Church is got the highest number of parliamentarians. Dai vari munyuwa pasi dai vachiedza chenyika zvinhu zvikati takajeka. Zvino kana vanhu vachiona haifiri dzese kudai mbuya ana kuzoti dai tata takati hosi yedeka uku takati mwoyo musande ndakaita mwoyo musande kubulawayo ini aiva mavhuno marara semawandira amakaita. But look up Tambria Pasina and I'm just
mwewa jesu unu furuku zira. Funga wana baba, wakatunga mira, mechile uka wana maivari pale. Kukanganwa, kukanganwa. Jayari mira makadana nara, paka kita mistake yeri, kujimari wakadra kanda mwuru. Natu mwusara mwuruza, amuti mwewa kanganu. Yes.